Mwari wakanaka Aroni. Happy state chomanda. Kudenga kwachema zvikazi tarisai tarisai madare kusangana baba vangu kubudikidza nezvinetswa mukati memusha womukwambo. Jesu Jesu Sprite Aaron State akapona. Mukwambo waita kuchema pakati pemusha kubudikidza nemhuri yake yetinoti mudzimai yakadai kusimuka kundoenda nenyika. Handifambi nemunhu nesoro baba tofamba nemuromo. Ndizvo here? Mambo wangu teera tsanangudzo dzangu. Amen. Jesu Jesu munoshamisa. Munoera munoera tenzi. Happy state Aaron. Muri Mwari wakanaka muri Mwari wakanaka. Aaron tinokudanai Jesu. Kudenga kwaita masoko. Hakusi kuti vanhu vakatizirana manje manje handika. Musha watogara watova nevana mukati mwacho. Amen. Happy Sprite akagara kudaroko baba namai. Kudenga kwoti tarisai sekuronga mukati memhuri kwaita kutaurana kana kuti kutumana andika atumana kudaroko mai echibuda mukati memhatso akabata pfuma mukati memaoko hebhiya macho zvose zvinetse kuti chii kwakudini kwakubuda kwakuenda hebhiya Sprite baba vangu mopukaira mopukaira ah ndofamba nemuromo ini handifambi nesoro baba vangu mopukaira mopukaira motsvaga motsvaga moshaiwe zano moshaiwe kwekuenda he Jesu Jesu Sprite Aaron State Gabrona kudenga kunoti baba zvinhu izvi hazvina kutanga pana zuro zvaimboitika happy state nyaya iyi yaimboitika baba vangu ombobuda moteerana okotoko mhatso mogara mweshandika asi kudenga kunoreva kwechiti paita mhepo yasvika pakuzorora pakati pemwanasikana mhepo yechirume inosimuka zvakanyanya ichitonga pakati pake mhepo iyi yamubata unotoenda azivi zvaanodini zvaanoita baba vangu Jesu Jesu Sprite Herisha Steta Gaprona Sabataba Herisha Steta Hebia Hedi Aroni Aroni Herisha Steta Mikaeli Mwanakomana waMwari munoshamisa kudenga kwoita masoko baba vangu kudenga kwoita mubvunzo baba vangu makambofamba here nevana venyu sezvo vana venyu vese Amen. Ndinenge ndakafamba. mukunda wenyu nemukwambo wenyu makambofamba here baba kuzwa kuti sei mwana wangu echiite kunga tsuro yekuti ikati vhuruvhutsi kuyoenda Mukwa nemukunda hatina kufamba asi nemurume wake nemurume wake. Jesu Jesu zvakanaka zvakanaka pamusoro yebaba vangu vari pakati happy ya happy Sprite Chumanda State vachibundiregerera happy inoita ndatenda hangu ndi baba venyu baba vangu ndimukoma ndimukoma wenyu Jesu Jesu Sprite happy ya state Jerusarema Jerusarema kudenga kuita masoko baba ndapinda mukati memusha wekwenyu ndapinda mukati merudzi rwekwenyu ndochemera zita remuranda komana ndochemera zita ndikutaura uyu ndemukoma ndikutaura ndika ndachemera zita remuranda komana ndachemera zita remuranda sikana muri kuzwa kuti baba tipewo zambuko tipewo chokwadi pakati pekurarama zvinozi e mukati merudzi remwanakomana zviriyo mazuva bangu hakuna kujeka mazuva bangu zviriyo kumukwambo Jesu Jesu Sprite kumba kwenyu zviriyo mazuva bangu Jesu munoshamisa chiozwai kudenga kuti hondo yakanya kusimudza mukadzi mwana wenyu pakati pemusha muri kuzwa imhepo yakamupfeka kubva kumashure pamaifamba pazvaiitika baba vechifamba vari vaviri ava andika imimi musipo Jesu Sprite mweya waichema mweya waichema kuti dzoka mukati merudzi rekumukadzi mazwa ndokune sununguro baba vakadzokera nemukadzi mumba mwenyu akaze kutaura kuti kumba kunoshupa Mukadzi. Anodzoka kuti waiita kupopota kuti munozviziya munozviziya Alright. Haana kudzoke pemhuri kuti dambudziko Alright. Asi ndakazodzoka ndakazodzoka Wina. Imwe amudairani mudaire kuni ndabvunza ava bemwerai ndikubvunza ava varidzi vemwana handi mwaridzi vemwana Jesu Jesu Sprite Aroni State Gabrona muri Mwari wakanaka muri Mwari wakanaka tenzi rumbidzwai rumbidzwai Aroni hedi ndatenda hangu baba akudenga koita masoko ndapinda mukati merudzi rwekwenyu mwaita mweya wechirume wasimuka zvinoukasha mweya watonga mhiko pakati pemurandakadzi kuti mukadzi ngewangu muri kuzwa Kuti baba ava vagarisana mukati memhatso nemukadzi wavo, mazwa, mweya watoramba zvachose, wasimudza, mazwa, wakuenda. Pakuda kumwari wekudenga atiite zvakanaka, tisangane nemwana wenyu ari mupenyu, mazwa, timuone ari chini, ari mupenyu baba wangu. Jesu, Jesu, arione Sprite, Jumanda State. Nekuti apa tiri kuronda tsoka dzemwanasikana. Ndipei zita remwana wenyu baba. Caroline Chikukwa. Happy Nita Sprite. Caroline Chikukwa. Jesu, Jesu munoshamisa. Huyai tenzi, huyai tenzi. Happy Nita, Happy Nita. Pandimira mwedzi yati kuti baba. Ndizvozvo. Eh? Ndizvozvo. Happy Nita. Ndizvo here wangu? Herisha Sprite. Happy State. Happy State. Ah, Herija Sprite. Kudenga kunoti baba. Nechekumashure mazwi akasvika mukati menzeve dzemugwamba pakazi take kwaMutare takambomuona. Andika. Amen. Baba wapinde mukati menzvimbo yekwaMutare akashaya munhu. Ndizvo wangu. Nanhasi hamusi kuziva kuti uri pari. Jerusarema, Jerusarema. Aroni, Aroni murapi. Aroni, Aroni muchengeti. Jerusarema state. Hebreya. Baba vangu kubva pazvakaitika zvinhu izvi, mune hama dzekwenyu dzamakambofona mwebvunze kuti makambozwa were kuna Caroline kana makambomuona were? Amen. Dzakawanda. Kwaichi asati amuona nanhasi pane mwedzi yawanda handika baba vangu. Jesu, Jesu Sprite, Aroni State. Kudenga kochema musodzi zvakanyanya. Muri kuzwa? Kudenga kochema musodzi zvakanyanya. Kudenga kochema musodzi zvakanyanya. Ndinokumbira vana baba mudzoke mukati memusha wekwenyu, munondiitira chivanhu chekwenyu pakutanga. Anditika muchivanhu chekwenyu pakutanga, muri kuzwa? Tione gwanza, tione tsoka dzake baba. Tsoka dzako dziri kuendepi? Muri kuzwa? Jesu, Jesu. Tiri kutadza kubva kubva pakavha pamba pake. Muri kuzwa? Tsoka dzake dziri kufamba dziri kuenda. Muri kuzwa baba? Happy Sprite. Asi izvo tasvika mukati menzvimbo yaakaoneka, tsoka dzake tadzitama. Muri kuzwa baba? Amen. Tsoka dzichadini? Hadzichaoneki. Hadzichaoneki. Jesu munoshamisa. Arone Sprite. Ndokocheme kudenga. Muri kuzwa? Tinokumbira vakuru vekwenyu baba vavhare madhoo. Andika. Kudenga kudzidze zvakanaka pamusoro pemwana. Munomubvunza here? Tinoziva kuti chivanhu chedu ishe matidzokerai kumusha mati chivanhu. Chakamuita sei? Jesu, Jesu Sprite arooneka Brona State Happy Herija. Baba ndidzoke pakati penyu. Ndodani nemwe babangu. Dzoka pakati penyu. Mweya baba uri kufamba muchifamba muchifamba. Andika nemukadzi wenyu. Unonzi nemhepo yechirume yakaisirwa. Munhu wakafa. Happy Sprite. Asi munhu wechichemo cheva pamusoro pezita rababa. Happy State Gabrona. Baba, munhu uri pakati peropa remwana wenyu unochema zita renyu baba, unochema maoko enyu baba. Handizivi zvinorevei. Ipapo ndopetinoda kunozwisisa Happy Nita kuti Sprite Arona State Gabrona. maoko angu kuti Herija State State Mikairi kudenga kune ngoni. Tinongokumbira rudo rwenyu Mesaya. Tinongokumbira tsitsi dzenyu Jesu. Kudenga kwakanaka, kudenga kune rudo. Huyai mambo wokudenga muchengete. Herija, Herija Sprite. Ba mwana wenyu mwana uchingani? Okumbara kwamakaita. Ndiye dangwe. Ndiye dangwe anditika. Zita rake kuti Kara ndorega here? Ndorega. Ndorega. Jesu, Jesu Sprite. Aroni Gabrona State. Ndo dangwe renyu anditika. Herija, Herija. Wa mukadzi mukuru asiri mwana mudoko. Mukadzi mukuru wana 5. Hakusiti mwana mudoko anditika. Herisha, Herisha. Muri Mwari wakanaka, muri Mwari wakanaka. Aroni murapi muchengeti. Mududziri zvakanaka tenzi. Baba ndida kuti muende kumba kwenyu anditika. Panozi penyu. Mazwa. Mosvika chekutanga pirai kuvakuru venyu anditika. Mukuziva baba mapiro etinoita emunoita munomasiya anditika. Mondipire kuvakuru venyu baba anditika. Jesu, Jesu makanaka Sprite. Mapedza kudariko baba. Mochitsvaga munhu unobate mweya waCaroline muri pamba penyu. Mazwa. Amutaurirei kwaari kuti mupenyu here kuti wakaparara. Ndatenda hangu. Shona munoiswa. Baba. Mambo. Masonotaura. Ndatenda hangu. Inini ndazwa muri kuti maoko euyu ano Right. Jesu, Jesu makanaka Sprite Arone State Gabrona. Zvakanaka, zvakanaka Mikaeri Jomando State. Alright baba ndikuti apa pamusoro pemaoko. Andika ndikunodzokera kupatsisa ndika. Kudenga kwechema pamusoro peropa remwanasikana wenyu Caroline andika. Kudenga kwoti tarisai, tarisai pakati peupenyu hwake. Yeita mhepo yechirume yatonga zvakanyanya. Uri kuzwa? Ndobvunza kuna baba vacho ava, murume wacho andika. Oite chifamba cho ndo mhepo yaita yadini? Yataizwa andika. Asi mweya waiti endei kuna baba ava andika. Kuna baba masvika ndiko kune sununguro nezambuko pane mwana. Muri kuzwa here baba? Jesu makanaka Sprite. Ndo mai mwana yambori Akashaika. Akashaika. Happy mwana mai amwe munogara nawo kai. Muri munogara mwega. Ndogara ndega. Pakafa mai munozodira marura mukadzi mwe baba. Handina. Amuna. Handina. Oh, Jesu Jesu makanaka Aaron. Happy state Jerusalem. Baba tiri kutaura pamusoro pemaoko. Muzwa bangu. Jerusarema. Tiri kuronda tiri mumweya pakati pemwanasikana baba. Muri kuzwa here? Tiri kuona mhepo iri kusimuka pakati peropa rake. Mazwa. Imhepo imweni mwachikukwa murudzi wenyu. Ani mwatipara zvekwachikukwa. Muri kuzwa here? Mhepo iyi haizi kuendepo yega baba. Muri kuzwa here? Kundochiwa machiro amagari mati mhepo ndinomuda. Mazwa baba. Aiwa, ine munhu wayo baba. Mazwa here? Hatisira kupotese zuva kana kubudise zuva mazwa. Ine munhu wayo wakateketera ipapo mazwa bangu. Saka enda ati vana baba munotsvaga maende kumba kwenyu maite chianhu chenyu andika. Achi mochese Ah, ndingada ujekesero. Chianhu chacho. Ini handisi kunzwisisa. Baba chianhu muchizere. Handisi kunzwisisa. Chianhu kudira makuziya. Bakuyi monamata. Kudira. Kumbukai monamata. Monamata. Baba monamata. Inoenda kuchechi asi zvese inoita tinotodira makoto aya. Vazviona baba saka tika muende kumba kwenyu muende kuti chivanhu chekudire midzimu yenyu andika ndo chacho ndikutaura mazwa kukumbira vakuru venyu mazwa baba kwete imimi vakuru venyu vakaenda kare mazwa atimisire mwana nzvimbo yaari yacho mazwa baba paiti umwe unombobuda kusangana chini naye mazwa ozomuti mwana ndakamuona uri kuhwedza kwati uri kwamutambara andika babangu Jesu Jesu nekuti izvezvi mwana baba wakapfekwa andika chamupupuri mochiziva nonga chingodini echingoenda mazwa pfungwa dzekuti azive kuti mhuri dzatodini dzatobuda baba wamire semunhu wachaita chini soro mazwa baba mupengo kwaari kuenda adini akotoki nonga inodini echindoenda kusvika maende komudini kumbata kudai kuti kotokwe kuri kumhatso mazwa babangu Jesu munoshamisa.